Ini ndiriwo mukadzi akarambirwa nyaya yekuti ndakanonoka kubika mwana achirwara. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndinogara muPretoria, ndomandakaonana nemurume wangu. Mumwe musi mwana akasara akarwara, habhi aenda kubasa. Adzoka akasvika ndichinetsana nemwana. Kunze kwekuti tiendese mwana kuchipatara, akatanga kupopota kuti sei ndisina kubika kuti adye. Ndakazama kuti chitorai mwana, morera ini ndobika. Akati haakwanise. Ndakazvisiya ndoita zvemwana. Akatora mbatya dzake dzose kwakubuda. Mushure memavhiki ndakanzwa kuti ane mumwe mukadzi. Zvakandirwadza. Akanobvisira mukadzi uyu December yatabva iyi. Vadzoka kuno mukadzi uyu kwakutiza murume oenda kuDurban. Baba Akimu vakati sori ndokuda mukadzi wangu. Handizivi chakanga chandipinda. Ndakamutora back mumba. Asi after 2 weeks ndakaona munhu asipo pamba. Kufona kudai handingadayirwe. Ndakazoona ndofonerwa nevideo call. Ndikaona ari akarara hake nemukadzi uye vari muDurban. Akanditi, wafona wanga uchidei? Wai uchida kundiparadzira imba yangu? Ndikati ndange ndichida kuziva kuti muripi. I was worried. Akati nei wakambondiona kumba kwako zvaunondibvunza zveupenyu hwangu? Mufunge ndakapererwa, ndakabva ndabloka nhamba dzake. Iye zvino atanga zvekuuya kumba kwangu. Akuti paya ndakamanikidzwa kuti ndifone. Ndinokuda, ndinoda kubatsirwawo vedu wee kuti zviriko here izvi zvekuti unomanikidzwa kuti ita video call wakashama. Ini ndorara pachest ndoita sei nemunhu uyu? Ndomudzosa here zvekuti kana arara ndomudira mafuta akaboiliswa? Ndoita sei hama dzangu because mumwoyo mangu ndiri kurwadziwa and ndiri kutonzwa kuda kuita revenge chaiyo chaiyo. Ndibatsirewo vehama. Thanks kune vachabatsira.